Kuva amai ibasa, kurera, kukudza, kuchengeta mwana, harisi basa riri nyore. Asika, tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nana mai vari kuchengeta vana vane urema. Asiwo tinopembererawo zvakare ugamba, umhare, ushingi hunana mai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kuMbare uko kune mudzimai anonzi Angeline Shoko ane makore 45 nevana vatatu. Gotwe rake Nkosi ndiye ane dambudziko reCP. Ngatinzwei mai Nkosi vachitaura. Mai Nkosi nati, takanzwa kuti kuno kuMbare kunowanikwa zvese ndokwe business. Kuti sei kuno kuMbare? Kumbare kuri kutiremera. Nokuti kunoita kuti uite business kana uine start, kana usina start. Hapana paunotangira. Unenge uchingowapa zero. Kunyange muchiitika business muMbare macho. Okay. Mama tikade kuziva kuti imimi dambudziko riri pana Nkosi. Makariziya achiri kuchipatara here kuti makatobvodzoka nemwana kumba kwakuzoona kuti panenge pane zvisina kuringana pamwana? Dambudziko raNkosi lati ndakazoriziva ndaakumba. Akatanga kungovhunduka, achingopfunduka. Kwakutanga kungochema usiku. Ndishaura kuti mwana ndichingorara ndakasvinura. Ndokuzoona rimwe zuva achiri mukuchema muya, muromo pasaidhi, maoko kumashure, zvokuti ndakatadza kudzora maoko acho. Muromo wacho ndakatadza kuudzora. Dzimwe nguva achipopa mafuro. Ndo zvinhu zvandakaona pamwana izvozvo. Ndo matangiro. Ari mudiki, ari mucheche. Angatori mucheche. Kazhinji kacho kana zvinhu zvakadaro zvaitika munhu wavhunduka, makamhanyepi kuchipatara here kuti makati izvo zvisi zvega izvi rega ndimbofamba famba ndinzwe? Ndakatanga kumhanyawo kune vanobatsira vaya, ndichiti pamwe kuda zvinhu zvarova mwana. Ndo zvandakaitawo. Kuchipatara ndakazoenda hangu asi ndambotanga ndamboenda kune vanobatsirawo. Masvika kuchipatara vakakutsanangurirai kuti kudii? Vekuchipatara vakati mwana wenyu ari kushayiwa oxygen. Saka kushayikwa kweoxygen kunoataka brain yemwana, zvinozoita kuti mwana akuvare. Zvisinei nokuti chii chamushayisa oxygen. Ndo dambudziko raNkosi lati iroro matangiro arakaita. Vakabva vazokuudzai here kuti zviri pamwana? Hati dzimwe nguva ukarwara unzi aiwa musoro uri kurwadza kuti mudumbu. Imi vakazokuudzai kuti condition yemwana wenyu chii? Vakati cerebral palsy. Ndo maexplainero akaita vekuchipatara. Vakati mwana wenyu anenge akuvara brain. Saka angotanga papaya kuzoona mwana haachakwanisi kana kubata, patanga ari munhu ari normal achiratidza kuti ari normal, haachakwanisi kana kuita chimwe chinhu. Uchimugadzika kudai akungoti rengentu. Hazvichaiti zvese zvava ofu zvese. Saka zvinhu zvairemawo. Ipapo maudzwa kunzi mwana wenyu ane cerebral palsy, vakakutsanangurira here kuti anozorarama sei? Mune umwe wamaimboziva here akanga aine chirwere changa chaudzwa chikati makatanga kutozvinzwei pamwana wenyu? Ndakatotanga kutozvinzwira pamwana nokuti ndaisati ndambozviziva. Makazozvigamuchira sei? Maudzwa muti ndo dambudziko riri pamwana, makazvigamuchira sei? Mune kwamakaendeswa here kwekuti makanonova mwana mai vave nevana vakadaro, kana kuti makangorapwa bva manzi endai kuMbare? Mwana akanzi anoda maexercise, anoda kuitwa maexercise nokuti mwana unenge atokuvara. Asi kuti inini kuzvigamuchira kwacho kwairema. Indaingofunga kuti mwana uyu arohwa chete nezvinhu. Saka ndine zvandaimboitawo ndichitengesa ndine tebhuru. Yakapera kudonha zvese kushandisa kushaya start.
ndichingobuditsa mari ndichingopa vaprofita ndichiti pamwe mwana anoita zvakanaka. Asi ndakazowana counseling kuchipatara ndo vakazoti aiwa kumaworkshop ndichiindawo ndakanoonawo vamwe nokunodzidziswawo maexercise acho kuHarare Hospital. Saka ndakatozoona kuti dambudziko iri harisi rangu ndega, varipo vamwe vakadaro. Izvozvo zvakakubatsirai sei kugamuchira dambudziko ranga rapinda mubameni, zvekusangana nevamwe apa nekuenda kumaexercises? Zvakandibatsira kuti ndiwane ruzivo, nokuti kana ndaramba ndiri ndega ndaipedzera kana kuzviuraya kana kuti nokuti ndagara ndichichema ndaingogara ndichishungurudzika ndisina kana mufaro, kana kuenda kumachechi ndandisisina kana mufaro ndiri pane vamwe. Sokuti vanhu vava vachiti kana ukasvika kana muchechi vanhu vese vanobva vakutarisa, ukapinda mukombi vanhu vese vanongokutarisa. Paunenge wakagara kuti ubuditse mwana panze atambe nevamwe, vamwe vana vekunze vepamba vakagamuchira, asi vekunze vanenge vachitaura vachibvunza zvimwe zvokuti haukwanisi kupindura, zvinotorwadza. Vamwe vana vakuru ava vakazvigamuchira sei uye vehukama? Nekuti unozonzwa vamwe vachinzi kunyange vamwe vachienda kuholidhe asi iye yuyu hapana nomboda kutaura nezvake kana kubvunza nezvake. Ichokwadi, chero anokumbira mwana paholidhe anotokumbira anofamba. Chero vamwe vehukama vatoti hanziko dai anga achifamba dai ndakudini ndakubatsirai. Zvino nokuti haafambi handikwanisi kumbokuremudzai, asi ari munhu weropa rako. Mataura nyaya yekumaexercises, kwakabatsira here kuenda nemwana kwamakanga muchienda naye kumaexercises zvekuti zvimwe zvamunokosata kuti zvakatoita zviri nani nemaexercises than paive pekuti ndaiti amuprofita yamundionere mwana? Maexercise anobatsira pakuti izvozvizvi akukwanisa kutambanuka, nyama dzake dzakatambanuka hadzina kuoma. Dai pasina maexercise dai akatooma mutezo zvokuti chero chigumwe ichi hachitambanuki, chechaangooma hachitambanuki. Chero zvese zvinooma kana pasina maexercise, muviri unooma kuita kustika wese. Saka panenge pasina tarisiro yekuti mwana anokwanisa kufamba. Counseling yamataura yekuti ndakabve kuclinic vakandiendesa kucounseling kuti ndikwanise kugamuchira, yakakubatsirai zvakaita sei? Zvakatibatsira zvakanyanya, nokuti iko zvinezvi takungokwanisa kungoraramawo sezvinongoita vamwe. Chero zvakaoma zvakadaro zvisingagamuchiriki, isu takukwanisa kuzvigamuchira nenyaya yecounseling. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Mai Nkosi nati mwana ari kurarama sei iyo zvinezvi ane 7 years? Zvipi zvekuti munoti kunyangwa ane 7 years asi ndichiri kungoitira? Zvese ndiri kungoita angori muchechi, nokuti ndinomudyisa, kumugeza, kumukwesha mazino, kumuitira zvese, kumusumudza, kumuisa pamba, kudii zvese ndini ndinongoita. Saka 24 hours inongodiwa pamwana. Hapana pandinofanira kushayikwa paari. Ndeapi matambudziko ekuti munoti imimi ndiri kusangana nawo nekuda kwekuti Nkosi ane dambudziko riri paari? Kuti tikwanise kuitawo basa kana kuti tikwanise kuti tiemployewewo une mwana akadai, haukwanisi kuwana basa.
kana pokuti ugare chaipo unotopashaya, nokuti munhu akangoona une mwana akadai anotofunga kuti pamwe wakaromba. Saka ndo amwe matambudziko atinosangana nawo iwayo. Manga muchitaura kuti Nkosi anotenge muchechi, saka kana muchifamba munofamba naye sei? Ane wheelchair here kuti munomupusha muchienda zvichida kukliniki kana kuti kwamunenge muchida kuenda naye? Wheelchair yaanayo yakanzi haiiti nekondishini yaanayo. Anofanira kuwanikwa inoenderana nekondishini yake chaiyo. Saka kana ndichibuda ndichienda kwandichinda nditobereka, apo manje ndo pava nedambudziko guru manje rokuti chifuva, musana, chero kuti ndisumudze kudai musana wangu wodaira kurwadza, marwadzo chete. Pain killer ndo yandangogara ndichingomwa kuti ndoshaya kuti ndoita sei. Imimi munoita basa rei chinokupai cheuviri? Pari zvino ndingati ndaimbova netebhu kumagaba, ndakabhuroka hakuna kana chinhu. Tebhu ndinayo asi chokuisa patebhu pacho nditengese handina start. Iyo zvinezvi ndinoita zvedovi. Dovi racho ndinongoita shoma shoma randinokwanisawo. Vanhu vanenge vakuziva kuti mai ava vanotengesa dovi rakanaka, asi kuti ndiwane capital kuti ndikwanise kuhodha, kuti ndikwanise kusupply vanhu, ndiri kutoshayiwa mari yacho. Nkosi 7 years ari kuenda kuchikoro here? Ndakamuisa kuchikoro asi chavuviri hapana. Totoita zvikwereti kuchikoro kwacho ikokoko, nokuti mari dzachona dzokutengesa dzekuti udzibatani ukwanise kunobhadhara mari zviri kutotiremera. Asi kuenda kwaatanga kuenda kuchikoro pane here zvekuti munoti ndiri kuona kunge pane zviri kuchinja, zviri kubatsira pamwana kuenda kwaari kuita kuchikoro? Kuenda kwaari kuita kuchikoro ndiri kutoona kuti zviri kumubatsira kuti anokwanisa akukwanisa kukominiketa navamwe. Kana nyangwe akauya kumba anokwanisa akaona vamwe vachitamba panze achitodairirawo ari mumba kuratidza kuti akukwanisa kutamba nevamwe vana. Hachisiri mwana uyo wekuti unogara akavharirwa mumba. Ndanoda kutobvunza kuti mukuti anodairira ari mumba, amumbomuburitsa here? Ane shamwari here pamba ipapo? Pane vanouya vachitamba naye here? Kuti munoi makangomuvharira mumba iyo ungodairira vamwe vari panze ari mumba? Ane achida kutoindawo panze ipapo, dzimwe nguva ndinombomubudisa panze vombotamba naye, asi maizvezve zvichida pane munhu mukuru aripo. Vana vamwe vadiki, vamwe vanogona kumisa mavhu, vamwe vanodii. Saka zvinenge zvichida kuti ini ndiripo ipapo ndomubuditsa wombotamba nevamwe. Anenge achiona vachitamba naye vanotambei chini? Anombokavawo bhora here akagara panenge akagara ipapo? Vanombotamba mumhanzi here? Vanoita sei? Mumhanzi vanombotambawo nekumukandirawo something vanenge achiseka vachifarawo vachiratidza kuti ari kutambawo nevamwe. Tichimbotaura mataura nyaya yekuchechi, muchiti waiona kuti dzimwe nguva unotange wasasamurwa. Iye zvino izvi muchiri kuenda kuchechi here uye mwana akazogamuchirika here? Nokuti dzimwe nguva vanhu pekutanga vanenge vasina kunzwisisa, nekufamba kwenguva vazonzwisisa. Saka kuchechi mwana akazogamuchirika here? Kugamuchirika kuchechi kune vanhu vakawanda. Paunoendera kuchechi paya, paunonogara hako wakateerera mharidzo, unotowana vamwe vanotokutarisa ziso rake hachatombotarisi kana kuteerera zviri kuparidzwa, angotarisa iwewe. Unenge angotarisa iwewe. Next week ndizvozvo unongoona vanhu vangokutarisa, paunomburutsa kudai vanhu vese vane vangokutarisa. Saka zvinenge zvisingagamuchiriki kuvanhu, zvekuti zvichida zvaakutoda kuti vafundisi mumachechi umu pave nedzidziso yavanoita kuvanhu kuti tinokwanisa kunge tiine vana vakasiyana nevamwe. Itai kuti vanenge vauya vange vachiita sei? Vachigamuchirika. Zvotoda mharidzo chaiyo. Kazhinji kacho dzimwe nguva tichikura kana kuti tichienda kuchikoro unenge uchiti ini kandazokura ndoda kuzodai. Imimi ndezvipi zvekuti munoti ndaida kuita muupenyu asi nekuda kwedambudziko riri pana Nkosi uyu handichatambokwanisa kana kuda kuti ndizviite zvinhu izvozvo?
Muupenyu ndaitarisirawo kuti ndikwanisewo zvandaita, kushanda kwandaiita ndichiitawo bhizinesi, ndaitarisira kuti ndikwanisewo kuraramawo zvakanaka. Apa zvese zvakabva zvangoenda musango zvese. Hapachina natarisiro yekuti ndinokwanisa kushanda nokuti mwana anenge achida care. Mambutanya yekuti Nkosi anotamba nevamwe vana nemukoma wake uyo wamati dzimwe nguva anombovhara dhoo otobhoenda achimusiya. Ko imimi semhuri munombotamba here naNkosi? Mataura kuti dzimwe nguva anoda mumanzi. Imi munombomutambira here kuti anyisa kuti mai vangu havari kutamba? Tinotamba. Chero tombomubatawo. Ane achitambawo achitsika-tsikawo nezvigumwewo zvaanenge achingoita izvozvo zvichiratidza kuti ari kufarawo. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Muchikamu chapfuura mataura matambudziko amuri kusangana nawo. Imimi makatarisa mungabatsirike sei pamatambudziko amataurai? Ndachitokumbirawo kana vanobatsira, kana hurumende, kana vanobatsirawo vakwanise kutibatsirawo nepekugara. Ndinogara mu1 room, ndine vana 3. Hamuna kana space yekuti ungaita sei kana kuita sei. Saka pekugara chaipo ipo ndo pamwe patiri kuchema napo, neuche mwana iyo zvinezvi musana, chifuva, nekuuika nekubereka. Ndo zvimwe zvinhu zvandiri kukumbirawo kutiwo ndikwanise kubatsirwawo neschool fees yemwana yekuchikoro. Izvozvi tingori nemauya hatisokwanisa kubhadhara mari yacho zvikwereti. Kutoenda kunonyoresa kuti ndinobhadhara so, asi hausi kuzvikwanisa kuti ukwanise kubhadhara mari yacho. Nenyaya yekuti hapana chauviri chokuti ungaita kana kuti ungaita. Tachidawo kuti dai zvaibvirawo tawanawo kana pokushandirawo pokuti ndinokwanisa kushanda nemwana wari ipapo ndichikwanisa kushandawo tiri panzvimbo imwe chetewo. Mati zvese Nkosi ari kungoita kunge mucheche zvichireva kuti anopfeka madaipasi. Dzimwe nguva ndikawanawo ndinombopfekedzawo madaipasi iwayo, dzimwe nguva ndinopfekedzawo mahembe, ngodamburawo mahembe iwayo, asi mahembe acho anoda kuwachwazve, anoda sipo. Saka zvinhu zvinenge zvichitiremerawo isu sana mai vane vana vakaremara kuti tikwanise kupa buda ipapo, nokuti ndezve everyday zvingoripo, zvinhu zvinoda kungoitwa everyday. Saka kana taikwanisawo kuwanawo madaipasi zvaiitawo nani. Samai, ndeiupi munamato wekuti munoti mimi pandinenge ndakagara ndiwo munamato wangu wandinoisa kuna Mwari? Munamato wangu wandinoisawo kuna Mwari ndine ndichinamatawo kuti dai ndawanawo pokugara pakasununguka, dai ndawanawo vanondibatsirawo pane zvose zvandiri kukundika kuita izvi. Dai mwana wangu uyu awanawo rubatsiro, maexercise, akwanisawo kufamba, ndo zvandiri kunamata nguva nenguva kuti dai Mwari akwanisawo kuti akwanisawo kufamba, akwanisawo kuzviitira, nokuti upenyu uhu ndakadai so unogona kungofa, unomusiya ari ega. Zvinongodoitika kuti kufa kuriko. Dai ndichishuvira kuti dai ndakwanisa kumusiyawo kana kuri wokuti kufa, ndimusiyawo kwanisa kuzviitira zvinhu zvake, akwanisa kuzviraramira. Tinoona vamwe vane vachitorarama asi ane hurema, asi anokwanisa kuzviraramirawo. Ndozvandanga ndichitoshuvirawo.
mataura kuti mwana anogara kuchikoro, saka kuchikoro ikoko ndokwavanoitiswa maexercises here? Ichokwadi, pari zvino ndokwaari kuitiswa maexercise. Imimi pamunenge muinaye munoenda kumaexercises kupi, uye munoenda kakawanda sei pasvondo kana kuti pamwedzi? Tinoenda kuCRU, vanouya kuno kuMbare, vanouya kamwe pamwedzi, ndokwatinenge tichinya vanotipa date. Nekulashi, vekulashi vanoita kuuya futi, vanoisa pamagurupu kuti tiri kuuya musi wakati, toenda futi navo. Nenizve kana ndiri kumba ndinenge ndichitowo maexercise iwayo ndichimuita. Pamunoenda kumaexercise makadzidziswa kunzi munodai nekudai nekudai? Takadzidziswa. Munobva maita nemwana? Takadzidziswa. Nokuti vanoti isusu tisinogara nemwana, saka tisitofanira kuti titova matherapy akatonyanya kupfuura matherapist acho. Nokuti kana isusu kunoku tisingateedzeri zvinodiwa pamwana, uko zvinoshaya basa. Tofanira kuziva, kuva neruzivo kuti mwana ndinomugarisa sei, ndinomupozishina sei, kana achirara ndinomurarisa sei. Masi exercises anorwadza here? Mwana anombochemere pamunenge muchimuita maexercises? Kuri kuti imimi muri kumuita maexercises obva atanga kuchema, munoita sei? Maexercise anorwadza, asi kuti toziva kuti maexercise ndihwo upenyu hwake. Chero akachema hazvirevi kuti tinosiya kuita maexercise, tinoramba takashingirira nemaexercise iwayo achichema. Ndimwe nguva unonzwa vamwe vachiti ndaimboenda naye kumaexercises. Imimi zvamungade kutaura kuna namai vekuti vanoti ndakazvinzwira nungo ini, ndezvekuti kudii? Toda kutaura kuna vamwe vana madha vane vana vakaitawo sewangu kuti maexercise hatimiri kuenda kumaexercise, tinoramba tichingoita maexercise nokuti vanotidzidzisa vanotaura kuti brain inenge yaafectwa iyai, tinenge taakudzidzisa imwe brain kuti ruoko runofanira kubata, runofanira kudya, gumbo rofanira kufamba, kusvika tadzidzisa brain iyo kusvika yakwanisa kubata, ndopamunozoona mwana uya achichinja akukwanisa kudya. Nokuti brain inenge yatakwa iyaya vanoti haimuke, kutodzidziswa imwe. Munguva unonzwa vari pano vachiti baba vacho vakabva vatosiya mwana, vamwewo vanhu ndo vanotaura zvinhu zvekuti iwe samai vane mwana ane dambudziko unenge wakuremerwa. Advice yamungade kupa kuvanhu ndeyekuti kudii? Kana mwana aita dambudziko, haufaniri iwewe muridzi wemwana unofanira kushinga nemwana wako. Unofanira kushinga nemwana wako. Zvaunoudzwa nadhokta zviya ndozvaunofanira kuramba wakabatira ipapo. Vamwe vanopiwa maadvice yokunzi izvi hazvisiri izvo, izvi ndizvo, asi kuti manje unofanira kuteerera zvinotaurwa namadhokta. Toda kukutendai kuva nesu nhasi uno pachirongwa Twice a Mother, uye kukutendai rubatsiro rwamunopa vana amai vatinounza pachirongwa chino, tichiramba tichiuya kwamuri kuti hatina rubatsiro rwatinoti rudiki kana kuti rwakakurisa. Rubatsiro rwose runokwanisa kurerutsa mitoro yakatakurwa nana amai ava, uyewo kuti diaper bank redu rashama. Tisangane zvakare svondo rinouya. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha.